Anofudza mbudzi aya. Ende futi ka, alright, tiri pamavanhu emakomba apo. Kokwanana mageto amunoziya imimi chaiwo chaiwo, marokesheni chaiwo chaiwo, noti kumapurazi? Ah, munomu? MuZimbabwe muno. Ari akafanana marokesheni muZimbabwe muno? MuRhodesia yedu, yemuRhodesia. Marokesheni? MuHarare muno. Ah, Harare hapana pasikazivi. Taurai kakuti kune Mbare, chichi. Kune Mbare, Mufakosi, akwese hapana kwasikazivi. Haifiridzi? Hapana kwasikazivi. Mabvuku? Hapana kwasikazivi. Chero chenda marokesheni muChegutu chaimo. Ko kuGlenview ko nekwana Kuwadzana, haasi mapurazi here aya? Ndara, haasi mapurazi here ayo? Kupi? Kwanana Warren Park uku. Aive mapurazi, very good. Aya akanga ari mapurasi, but nekuda kwekuti vanhu vane mari dzavo vakuda nzvimbo dzine mhepo yakanaka. Mufakosi kwakusina. Ndokwavakuenda. Marimba chete. Nematsotso futi ane mari dzavo aya, ndokwavakuda. Zvaive nembare. Saka ndo vanobva vaenda kumapurazi. Vane mari dzavo dzakanaka vakuenda kune mhepo yakanaka ikoko. Nematsotso futi ane mari dzavo ndokwavakunogara futi. Nenyuraini. Kunana Glenview vanopaka nekuti ana chiko, kozi anoziva kuti iwewo Minox unomuziva, saka iye akatsvaga mari yake unogona kuzopa information yekuti uyu aende kubasa, ndofunga madhiri akati, saka anonosadza kunogara kure ikoko. Handizi. Kana ukada kutarisa kubvira ye nhasi, so nyaya dzamunhu dzakawanda dzematsotsi ari kubatwa kakawandisa vari kuwanika kunana Warren Park, Budiriro, kupi. Vamunzwa nyaya dzakawanda dzese, havasi kuwanika maloko muno. Iyo Warren Park, patso Warren Park yaive purazi, Kambuzi manga iri purazi. Kambuzi manga iri yanhingi yaJohn Award paikanywa zvidhina. Makomba unoona Glenbow aya, ndopaikanywa zvidhina. Kusati kwane rope yoita nhingi. Warren Park yanga iri pasi yachigarira ichinosvika kuWarren Park D. Iyo Glenora yanga iri yaBhakasa. Bhakasa. Kwainzi Bhakasa, kwainzi kwaBhakasa. Nanhasi dzimba dziripo paya pane location paya, pane hospital paya. Kwainzi kwaBhakasa kweyo. Maofisi ese ari paya, dzimba dzaBhakasa. Kwainzi Bhakasa kwekwe. Ini ndakakura muine vaiti maJubek, New Line neNational Union. Kana apa kubvira muna Facebook, dzimba dzedziri apa idzi. Papa. Taitambira giraundi rebhora paine uswa apa, chitamba bhora apa. Iro Apa pano kubvira pana Facebook Marengenya. kudaiwo. Marengenya. Ground rebhora totamba. Pasina dzimba. Imba dza Apa pasina, taitamba bhora apa izvi, takaita chiground so apa pana apa pana. Marengenya iyeyo. Wozapera pana First. Pana First, kubva pana First kuya kuno uku kwese kwakusa dzimba. Idzi Apa ine miti apa. Dzaive kwezi. Idzi dziri kwezi, apa ine miti apa, takaita chiground chebhora chitamba. Mushonga ndiyo. Nana Tiki uyo ane aigara panext door apa, Faraniya wekarate, black belt uyo aigara ka apa panaita tichitamba nana Tiki vayo. Aigara apa Faraniya aive wekarate. Airova nekarati. Ndiye the first black kuita karate muno iri nyika yaRhodesia. Faraniya hapana singaziye. Akazonorowa nekuti mukarate kumaflats uyo akanga adai akamaina ka. Akamaire. Vakarowana nekarate kumafrance, achibva amurova achimukurira, ndobva amuranzika, ndobva amusungirira, ndobva amubatidza aini oni kumagetsi, ndobva amuaina. Faraniya aigara apa ipapapa pana pana. Apa. Pa54. Panext pawedzera. Akanga aine madisco futi, vanga zvauriwo, but iye anga asa madisco. Madisco akanga ari maredhi akudhara ainzi maTempest Super 80 nemaSuper 100 nechi madisco ake. Ndindeoparata muSodat umu, muSodat umu ndina Tiki umu, vanhu vachizara muSodat umu, ndinatioparata Faraniya, ndindeSodat umu. Saka wanga wakaipa katene. Ndaitooparata umu umu. Saka mbaenda kunotanga zvechicriminal, ndakatanga ndichitooparata umu umu muSodat umu, sezvakaita mine kusuri. Ndaitosvika ndichitooparata maConcept ene maSuper 8 ane maSuper 100 umu Sodat, vanhu vachizara umu. Neredhiyo. Zvafaraniya aitotaura kuti nokuti mufanha wake best friend yangu Tiki, saka taioparata naTiki kuchirova mapungo kuchine maSuper 8 nemaSuper 100 aya. Ndobva tazochinja, ndobva azotora yainzi Technic. Iye inenge iri mapispc ndobva takopana techniques iyo imomo. Sati madisco aya. Handitoreke zvemunomu nemunhu inini. Ah, never. Mapfumo vakazobva. Mapfumo akabva pamarondera apa. Mapfumo aigara kumapurazi. Mapfumo ukasvika paDombotombo apa, woenda kunonzi kuchikomo, ndaranoziva paDombotombo iyi, wodzika katara uchida woenda kunonzi kuchikomo, ndokwakakuina mapfumo kupurazi kuchikomo kwekweyo. But kupurazi kwakuina mapfumo kwekwe hakuti kuda kuti munhu anga ari mumapurazi. Muna Chiraundo. Kwakuina hama yake mapfumo, but iye taiti akakura kuchikomo. Airidza gitare ari uchipurazi ari. Kuchikomo, panenge pachikomo kwapaDombotombo karoti adaka. Uchiimba wega. Ndopamapfumo. Ehe, ndo rairidza mapfumo. Zvakangofana namacheso. Macheso manje, mapfumo kaka akatotorwa nzvimbo yakatonaka. Macheso manje akatotorwa mapurazi chaiyo, mabharanzi chaiyo chaiwo, emabhambi chaiyo chaiwo. Semu kana ana Sheikh nana Fred B nditi vakanga. Mapfumo aito right, macheso akatorwa mapurazi emabhambi chaiyo chaiwo. Akawinzwa tona. Ematsaga chaiyo chaiyo mapfumo. Zvekuti akakonda. Kwauri pamutukudzi. Nototenga. Handiti, thank you. Uyu mapfumo pamusha pake ndepachihota apa, but aigara naatete wake kuchikomo, ndo pachihota apa. Uyu Mfana wake anorova makonga nekeyboard. Mfana wa Lanzi, mfana waThomas arova mutsvuku wacho asina rasta. Ndevepachihota, asi vana ava kuti vaigara naambuya ako maroenda kuchikomo, akatogara ambuya mapfumo chache. Kana zapadopotopo paya katara kandai kaika pane kunonzi kuchikomo kumarondera, ndokaigara mapfumo naranzoti kumba kwaambuya amai vababa. Ko Andy Brown? Andy Brown ndio Iwabvunza zvakanaka. pano pandiri pamberi kwako. Uye kumberengwa yacho. Hauna chaunontaura pamberi kwako. Kumberengwa. Zvii chaunontaura pamberi kwako? Saka ukarati uyo wakabva kumberengwa. Iwe, indakakurira muna risi. Ndati kubvira muna first unoona panapa paapasadzimba yemiti apa, baba womufana vachitengesa maovhorosi vari keshazi mugozho uyu, baba womwana achi mwana uyu, baba vakatengesa mugozho uyu. Vaitosenge zvaaita. Uyu baba vakaita uyu. Baba vake vaite mugozho so baba womufana, asi vakazopedzisira vamaneja maovhorosi. Ndezvedzinza. Baba vakatengesa mugozho vava nemusikana. pamaovhorosi uyu, kana akasingazienda Bose kutoa yake. Saka achiita sezvo. Baba uyu ayokesha pamaovhorosi mugozho uyu. Vanga nemusikana saiye here? Handiti baba vangu inini, baba vangu ndiye ayo pioneer muno, ndiye the first kuita imba pana baba vangu inini. Ko mudhara Japi? Muna second umu dharangu ndiye the first kuita, tanga kuita pioneer, ndobva ndoenda uyo wamuri kuti Mashiri, Mashiri uyu. Panaruka. Wokuairport uyu munomutani Mashiri, munomutani ko iye Mashiri chi? Parents. Parents sheet. Uri kuona pari kuroja uyu mufesa ane motikari uyu. Pana Givi. Ndo paigara Perenjidzi. Perenjidzi zita rake anonzi Bhoki, munenge daka anonzi Boira, ozoita Donald. Vakatotamba nawo saka Baba vacho vachisenza kubhekara vaPerenjiri. Oh, Saka dzimba London Bakery. 10 million. Apa parogara mudhara Banda Rubins, pakagara baba uyu ari kutaura mubroadcast yanzani aa Patrick ariwo. Patrick ariwo. Ari mwana mudiki aigara Patrick ariwo apa. Patrick ari agara pabanda, ndovakanga vari vadzembe, amai acho ari mistress. Saka dzimba The first mistress pachiroka Patrick ari ari mubroadcast uyu. 10 million. Tokuda chitama nawo apa. 10 million komudhara wana godha. Chibva vana muhlanga chideo. Right, ko mudhara chapfukidza. Aiwa, zvawandisa komana, one at a time. Zvadziri kwezi. History yachapfukidza mudhara. Wana godhi wana. Uyu ndo semuna mudhara wangu. History yacho. Mudhara wangu nemudhara uyu ndo mapioneer acho. Ndatotaura mudhara waMinox, mudhara wangu nemudhara wako iwe. Aiwa, mudhara wangu akazoya. Akazouya uyu akaita zvaro, akaita zvaro. Totakatera mushure. Toto akasvera, isu takatangira chigara. Pari kugara toto paya paka pakapasa dzimba inani ndakazopa mudziko rezile. Dzimba dzaigumira tikangoti fambe pazasi patota pese panogara tichienda dzimba chaicho chibanicho chaita matanga sei Kokwakwara mamukanganwe. Nakwakwara ndakabata grade 1 Na Bams. Wachinzwa? Namudhara Bams. Pachirodza apa ndobva ndazobva pachirodza inini ndobva ndaenda pachitsere ndakuita grade 2 ndichinzi namistres tora mabhuku nepenzura yevana vechikoro ndiri grade 2 unoziva vana vaipuhwa masendisendi nematika aya vaisiya pamatebhuru ka pandaikorota mabhuku so ndaitora mari yechikanda muhomwe. Samamudhara mune ke. Kuna mistres so mari yendesa pai apa panobvunzimwa chiita tika. Tiki mari. 2.5 cents. 2.5 pence. Nemashamwari angu. Olobhese. 2.5 cents chimwe. 2.5 cents. Chakatika parofa. Kokoko yaita mari madhezi. Mazuva ekoko nemapenzi aya zvaaisungirwa nemabhunishi koti kuibata iwe waenda kujera. Koti waenda kujeri. Bata koti. Vanhu vaivomasesa aya waenda kujeri. Handazva ndisingazive dhara handazva waenda kujeri koti kuti jeri waitoti kana uchimwa koti ka ukaitengeserwa hani kutengeserwa chaite zveitsotsi wototora bhegi wezivhara zipi wotikumira mumba waenda kujeri. Iro koti. Kana MJ kubatika ri papa kuenda kujeri iyo MJ kubatika papa kuenda kujeri. Iwe pane muna fesi pasina paya kodai netsoka dzako. Kubatika MJ iri papa kwe majoni. Imagine. My friend, where did you get this bottle? This bottle. Waenda kujeri. Samugaba right. Zvakanyanya. Zvakanyanya. Kuti kuoma kwaita upenyu ndokuti kushungurudza vanhu asi otherwise ka pafreedom tiri right but neeconomical wise manje zviri kushungurudza vanhu asi Mugabe is 100% nekuti iye ka dai kuri tati kuti economy yedu yanga yasumudzika otherwise muZimbabwe munhu wese anga ine freedom yake but nenyaya yekuti unoziva inflation zviri kukonzera kuita fanika zvinhu zvaka but nyaya iri kuti ndeyekuti mabhunu ari kuda nyika yavo but zviri kuitika ndechekuti yakarwawo nehondo inyika yakatorwa nevaridzi vayo. But vachiri kuida. Varungu vari kuda nyika but nyika ndeyayo vanhu kana hondo dzedzi kuti vanhu vaomesere kudai so inyaya yekuti varungu vari kuda nyika ndosaka vari kuda kuomesera vanhu saka unoziva Hondo yakarwa nana Ngoma. Aiwa Tangwini. Iwe izive shamwari. Ziya nyika yako. Safarisisi. Takuregerera. Takuregerera. Tomuregerera ka. Asingazivi ngati. Dhara jena ari kutaura chokwadi muno mufirst politician Joshua Nkomo akatanga nepolitics kuti damaivatema. Taurire. Toda kunzwa kuti zviri kufamba sei. Vana ava vana ava akatanga ndiJoshua Nkomo the first kutanga kuta kuti akapinda nepaZambia akati kana hatidi kuti nyika tiitore iye muti ZANU PF yakaenda nepaZambia but vanhu vakanga vari vatatu injini dzacho vakazoteera mushure Joshua Nkomo, Ndabaningi Sithole naLeopold Takawira ndo vane 3. Ndiwe ZANU ZIPRA ni. Yakae ZIPRA chete. Ingeri ZIPRA. Ko ZANU la yakabva. ZANU mwenje teraka ZANU mwenje ZIPRA ndakuti ndimira soga Leopold Takawira, Joshua Nkomo na Ndabaningi Sithole ndo vakatanga ichiri kunzi ZIPRA saka nekuda kwokuti hondo yakada kuextendwa kuti nyika iturwe fast vamwe ndobva vabva ndobva varova nepaMozambique ndobva vakunoenda kuZANU PF so vanhu vakanga vakabatana secooperative. PF yakazetwa kana vaita unit. PF yakazetwa na No, ZANU PF yanga yakazoenda kuMozambique. Ah, ZANU inge iri ZANU. Aiwa, hausi kunzwisisa. Hanzi yakatanga iri Zipura chete. ZAPU chete. ZAPU chete. Inini ka ndiri munhu ane politics zvakanyanyisa. Ndakuzokutaura chokwadi manje. ZANU ZANU neZAPU dzakaseparate inonzi Frorizi. Iwe. Mbuya Nanda. Frorizi ndo vakabuda ZANU PF. Iwe. Mbuya Nanda. Vakazoita unit apo. Iwe chiterera. Vamunoti Mbuya Nanda. Chacha Mbuya Nanda. Mudzimu wenyika wakaita kuti hondo irwiwe. Vanhu vakaenda pasvikiro iroro vanhu vatatu. Joshua Nkomo. Leopold Takawira na Ndamaningi story. Ndo vakaenda pane mudzimu. Mbuya Nanda. Kuti todiko tatambura nyika takutora vakanzi nemudzimu. Ndakupai tsvimbo iyi. Tsvimbo yandakupai nyika munotora. Hazvina mhosva kuti makore mangani. Tsvimbo yandakupai. Vari chinhu 1. Vasinzwa. Leopold Takawira, Ndamaningi naJoshua Nkomo. Tsvimbo yanda pamudzimu Mbuya Nanda. Ndakupai tsvimbo nyika munotora kana ndikati makore akadini. Ndokubva vapuwa tsvimbo iyi ndokutanga kuenda muhondo dzekunoiteyo. Kuzopesana kwavo kwakatsaturana uko vanga vakutsaturana ipapo kupesana kwekutsaturana mwakudai nekuku mwakudai nekuku. Kana nanhasi sokuti zvinhu zvive zvinokuomerai maningi ndakuda kutaura secret yepolitics yakadzipa. Wanzwa? Tsvimbo yamakanotora kusvikiro nyika makatora makadzokera here sekupuhwa kwamakatwa muri vatatu kuti tadzoka netsvimbo yenyika takatora. Svikiro rakapa tsvimbo iyi. Ndakutaura politics yakadhibha manje. Sorry, handikuti nyaya yepolitics. Musamudeni. Maenda pasvikiro muri vatatu modzi tsvimbo iyi. Nyika munotora. Mapedza mazochinjana uya kuti ndakati uya kuti ndakati ndakati. Madzokera here kutsvimbo kuti takatora netsvimbo muri vatatu zvamakapuwa tsvimbo iyi. Ndakutaura politics yangu asikazivi. Vakapuwa tsvimbo yekuti nyika munotora pasvikiro Mbuya Nanda. Vakaenda pasvikiro vari vatatu. Leopold Takawira Ndamaningi Story naJoshua Nkomo. Vakanzi tikukupai tsvimbo yenyika munotora zana kuti makore mangani. Chaminuka paedza akauraiwa. Vapaye vanhu vakaenda kusvikiro vatatu. Saka makore mangani. Tsvimbo yaenda Wati chii? Chaminuka abayira pfumo pasiso. Obva Chamira obva rigara. Iweka. Bvunza kudara tiri. Nai. Chaminuka agara pamusoro pepfumo. Kutanga kutonga agara pamusoro. Akaona kuti zvanetsa ungonhonga ivhu somwaya dzatonyuchi. Ndizvo here mudare? Zvaari kutaura kuti Chaminuka kwakabvira kuine vainzi ana Chaka. Mudzimu uyu wakasvika uchibata Ndarajena kuti Joshua Nkomo azotanga kuita politics sefirst person haisi mhosva yake. Kwakatanga Chaka kubatwa nemudzimu ari mberi wenyika ndobva kwazoya Chaminuka uri mudzimu wenyika. Wokuroerwa pari akati mundiuraya. Joshua ndopaakabva azotanga kutendeuka kuti ndakuda kuti nditore nyika asi mudzimu wakasvikira kumandere. Chaka naChaminuka ari mandere kaya ndopaakasvika mudzimu ndipo paya Komzilikazi nalobhengula. vese mandere ndokasvikira mudzimu. But iwe Chaminuka aigara muChitungwiza. Akanga ari muChitungwiza Chaminuka. Ndiani mhondoro yese? Chitungwiza kana kuti kwaSeke. Aiwa Seke nemhondoro yese. Ndo irenga. Saka wainzwa ichinzi harava ka. Harava yakabva muna Chaminuka mudzimu. Wakatobva kuna anani Chaka nana Lobhengula. Ana Chaka vese. Chaka ndiyo kuti vakafa mai vake ubva ati vasikana vakanaka mugomba vari vapenyu. Obva warara wotanga kushirwa vari vapenyu. Manje mukaka aitotyisa muvese. Chaminuka akazonzi harava Akanzikana nenyaya yekuti akanga abata kuno kumashona. mwana musikana. Mudzimu wakasvikira kumashona ndobva wasvika uchiti ndonzi Chaminuka. Hauna kuda kutaura kuti ndonzi Lobhengura. Saka yakanzi harava harava zvinoreva mashona. Maita bho. Harava zvinoreva mashona. Kana ukanzwa munhu achiti muzane nhamo Yeah. munobika bira renyu paya panonzi shumba dzine